self-imposed Secretary General weCitizen Coalition for Change ndiye azoita kuti vanhu vajamuke, vanhu vagoda kuratidzira kana kuprotesta the upcoming SADC Summit. Ndoda ko mashoko aari kutaura, mashoko vanhu vari kuti mashoko ekutijairira, mashoko ekutirwadzisa. Sapina mashoko atakwana Singiso Tshabangu anoti bva subscribe like kuti now the bell icon. Muthu anouya pahendo pake onyora chiti, fellow Zimbabweans, let me say this, above all, we need our Zimbabwe to prosper and get it developed. So we need serious people who take this issue seriously and beyond political lines. I promise, as the leader of the opposition in parliament, to serve my country with passion and patriotism. Mashoko antawana Singiso Tshabangu paendo pakachiti aiwa ndiri kuda vanhu vanoda kudevelopa nyika yedu, nyika yeZimbabwe vari serious, noti vanhu vanoita zvongolenga-lenga. Ationa kuti Singiso Tshabangu is the right person. Vanhu munoziva zvakaita kuti akanorikola aiwa vanhu vakanga vaelectewa nevanhu nemacitizens emuZimbabwe vari under the Citizen Coalition for Change, ndobva vanovarikola vese, ndo vanhu vanga vaelectewa vari serious, asi zvezvi ndiye akunovarikola onesa vanhu vaanoda. So which means Singiso Tshabangu mashoko ari kuyataura panapa pachakatarisa paX hendo aratidza kuti ataura mashoko ekungoprovoka vanhu, ataura mashoko ekuda kurwadzisa vanhu sezvo ari yeZANU-PF proxy achiti ndikuda vanhu vari serious. Ko vanhu vakarikola vanga vasiri serious here? Aiwa, chimbotiziva mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko anotaurwa naSingiso Tshabangu uyo aiwa anovharidzira wish yevanhu vemunyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu, musangano kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.